Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip. Queen Tatelicious vachinyomba mambo dhuterere vachiti zvinhu zvinoitwa paprivate kokuchechi hamuna kudzidziswa here. Zvinezvi vanhu takutoziva kuti vakanhumburisa munhu wekuchechi. Zvadinai mambo dhuterere kuti kuchechi kwenyu hamuudzwe here kuti kana munhu uchienda through something you don't mention it pakazara vanhu. When you are going through a spiritual recession you don't mention it pakazara vanhu. Matomenshena izvo vanhu vakuda kuvataka takataura nyaya dzemadrugs. So are you the first one to do drugs? Fanta anotengesa madrugs kumbari, levels anotengesa madrugs kumbari. You are not the first. So the show must go on. And kubuda nyaya kuti makanhumburisa musikana wekuchechi baba dhuterere. So are you the first one? Macheso haana kunhumburisa mukadzi waanhingi wake uyu tafadzwa mukadzi watafadzwa munin'ina watafadzwa. Macheso iyewe big sungura superstar akanhumburisa munin'ina womukadzi wake. So there is nothing wrong about doing mistakes in life. But if you magnify your mistakes, the whole world will voucher you. Yeah. Quietly, makona many moments ndipika vanhu venguo unopfekawo mazinguo ako mazihombe pfekai nguo dzenyu dhuterere muchinamata Mwari vakuitirei nyasha. We are not perfect. Even me, I'm not perfect. Ndakabira vanhu ma250 pano 2018 nyika ikangondomoka endakazvinyipisa ndakati ndine urombo handisi kufema. Vanhu vakati asino kundiregera indezvekwake izvi ndakakumbira regero kani buda ruzvurai asi takakumbira life goes on. So we do mistakes and it's inevitable. Kana uchirarama pamberi pevanhu zvinhu zvichaitika zvinobuda. So wakurega kutipa music iwe dhuterere. Hey, I'm not accepting bookings, blah, blah, blah. Muya kwenu chiki? Hey, iye mukadzi wako wakarora chembere yenu chiki? Andi mukadzi wakakura kwako inotenesa. Zvinoda kuchengeta wakachemberedza kwe. Nika mwana wako wakanhumburisa ngemuchechi. Hey, so please fix your laundry. Kunze, background. And when you come here, give us music. We started to know you as a musician and it should be like that. Hey, I'm spiritually drained, blah, blah, blah. Who's not? Diana has went through something. 2022, last year. I'm not told away. Age metro feasted on me like nobody's business. Man, I'm going to my scripture. Hey, what are you going to do? Hey, I'm going to transition. What are you going to do? Age, and so, there's to take out my side. I'm getting with Yana. But I'm going to take out she knows all that. Murume mkuru failure aka ndakangoti kudenga kuna Mwari ndaingoita zvandikuita background ndichinamata asi show it continued. Pakandiri masana kemina asingapema show ine. Didn't I give you shows? Because I was called to entertain and my office is entertainment and I give you a show to remove your stress. What is your quickly, I'm going through stuff. Who's not going through stuff? Darling. So please, dhuterere. One guy kuitire nyasha. Yema drugs indamubvunza Fantan na levels ndo vanopusha mitoriro kumbali kuti vari kuzvitose so that you keep low profile. Vanhu vanorarama nezvakasiyana. Isi kungokuti we want music. We want your music. Izvi zvemadhirama izvi, please. Zvakafanana naWinkiDiwell. Hazvirevi kuti Winki haana maboro, but that guy knows how to cover his tracks. He knows how to. He has learned the art of covering tracks. Hazvirevi kuti haana maboro. Handimi kuzviona dhuterere. Zvinewo nedumbu rese riya. Wakubuda pakazara vanhu uchichema. Chiona. Kuda kufistwa nevaroya. Chawaita basi ndakuona comment people cheke chipela last one. Vari kupusha mutoriro kuti baba. Zvokutoda nero
zvinotaurwa pakazarwa noendafirwa kana kuti madam vaitawo tsaona kana chino god forbid we are not saying your wife should have an accident, we're just giving an example. But izvi zvekuti I'm drained spiritually uda kufiswa naro ndozvavanotodaka izvi pasocial media vanoda izvi they will feast you like nobody's business. Well, I love you so much. It was just a mini show where I just wanted to show people some sign of life. Mafara here, give me that.